Mama bamnini vakakuita sei? Vakati vanondida. Kwaita nyaya nhasi paProfet T Fred. Mungodziziva nyaya dzana bamnini namai guru kuti dzakamira sei. Ngatione tinzwise kuti zviri kunyatsofamba sei panyaya iyi. Inyaya ipi iri kukushayisa hope? Nyaya iri pamunin'ina wangu nezvakaita pamukadzi wangu ushu. What? Bamnini Wangu. mama bamnini vakakuita sei? Varongoramba vachidya ivhu? Vakati vanondida. Vakati vanokudai? Hongu. Kana zvizo zvandiri kufunga tichawirira. Mukadzi paakanzi anodiwa nemunin'ina wenyu makaita sei munin'ina? Apa akanditaurira ndakabva ndamudzinga pamba. Nekuda kuti pamba apa takapasiwa naubereki. Saka takangozvara tungori two chete. Ndamudzinga ipapo. Aiwas. Iwo udzingi umwe mwana. Bhozi kana pari pamusha penyu makapasirwa mese ka. Ndepenyu mese. Haufaniri kudzinga umwe mwana, wafanira kutsvaga imwe way yekusova nayo nyaya iyoyo. Saka hama dziri kuti chii makadzinga munhu pamba pevabereki? Hama dzikazouya dzikanditaurira kuti hauna kodzero yekudzinga mwana pamba because pamba apa makapasirwa nawabereki. Wai wakadaro? How can you dzinga umwe mwana pamba makasirwa mese nevabereki? Zviroti hazisi kuziya zvangu apa. Ndendichitira imi munoda nyaya kuti ndikutorei mbijana. Isu zvedu vanode zviro, regaitiwe zvedu. Bamnini vakazodika. Bamnini vakazopindira gulezeri. Chii chakazoitika? It's a tricky situation. Pafeya kushata pakatoshata. Pakashatisa. Munin'ina akatodzingwa nekuti akati kuna mai guru ndokuda. Sometimes pamwe pacho munhu anenge aona kuti zvanyanya because just imagine chiro ndiri ini so ndikada kuzvisa maoko angu ka. I think best solution yaitongovapo kutongodzinga munhu. But ndekunotsvaga zvangu imwe way sezvo panga pari pamba pevabereki ndoona kuti handikwanisi kuincluda hama here kuengeja hama ndombodza kuti vanozvifunga sei uye tingaitonga sei. Mudzimai wako uyu aiwirirana nemunin'ina wako kudhara ndizvo? Ichokwadi munhu waMwari. But akangozotanga kuvenga munin'ina wako. Tibatsirei munhu waMwari ndizo. Nhumbu iyi ndo yakavenga. Saka zvese zvokuti ndakanzi ndodiwa nezvokunyepa. What? But zvombofamba sei guys? Ndiudze zvombofamba sei?